Mroora. Yasikana. 2 piece ndeyiko yakafara kudai. Watsvagawo kushaya 2 piece inoti bate. Chero uine tukuma hips tudiki. Tsvaga 2 piece inoti bate. Ha? Kumva waita unge kambuya. Nyati akamira nambuya yake. Chiko nawo. Kana mawachitawa dressing ikai asvike. Ona kune murume wako. Kakunge kamwana kaDenzel Washington. Ako. Kakunge kamwana kaWill Smith. Ako. Kakunge kamwana kaObama. He's giving. Unofunga kuti anozomirira kakuchembera kemukadzi akanzi nongedzera mukadzi wako kuti mukadzi wako ndeupi. Anenge achanongedzera sawira wake uyu wemagaro magora maomba anodzanika uyu vanatari. Anenge achanongedzera kuti Tari ndiye mukadzi wako. Tari nani? Wemagaro andofarira kundoida zvisingaiti. Magaro maombe nemurume wake ndiretu. Anenge achanongedzera kuti uyu wemagaro uyu ndiye mukadzi wako. Dai chiko. Iwa haudzawo mukadzi wako kuti apfeke musha. Musadaro. Tokuona izvenyu so vakomana kuti hauna future naye mukadzi. Une kamuonero kuita mbuya. Manje so. Kwaitwa tukuma cheekbones. Unobva washaya kuti chiko. Aiwa imwe nhamo unoisvipa shuwa kuti aiwa izvino takuwana. Ganda bata mafuta. Kanyama bata kanyama katiri kudya. Imwe nhamo inenge iri spiritual ka. Nhamo yauya kamubata kamutasva yeMuroora. Nhamo yako kakutanda iwe kukutanda kutadza kunzwika rugare kudai imagarika. Chii chakadai naye Muroora? Kana kuti uziye kuti une mazamu kana kuti hauna. Unotengawo mabhra maombe uchisa makoto. Zvaita sei? Makunge mune chest mese muri tu. Ya, chest boys. Aiwa tibvirei Muroora. Zvimwe zvinuka uri kuzviitisa iwewe. Uchamuona aenda murume uyu ende usamboti nyaudze kana pasocial media because you're not dressing up. Hakuzi kupfava, hakuzi kuita wife material. Kumwe kupata zvecho, kupata